ndonzi Ketwa Foods, the creative artist. Ndoshasa fiber saisao kugadzira mahats, mabags, boots nemabag. Ndogara kuchitungisa unity end. Ndozogadzira futi zvinhu zvakaita sematrappers anobata makonzo. Unongobvisa ichiwesa chikafu mukati. Chingwa kana sadza kana doi. Ichinobata makonzo mahombe nemadiki. Odzorera chihedi ichi. Ochiloka mawaya mumasaidi. Unochiradzika pafloor kana mashelf kana muceiling muroom kutambira makonzo. Ivanouya achipinda zviri easy nokugonzo rinoita kustretch. Asi kuti ribude manje kuspike rakusvika kubaika. Ukazoona wakuita makonzo madiki aya unoenda uchireduce spike. Hauzoshandisa maroad and sides are dangerous. Besides maroad and sides anogumisira akunyumwa futi makonzo aya kuchira maroad and sides aya. Ndine makore 43 beri musha kunyanga andisati ndarora. Matambudziko musangana nemubusiness yenyu akamira sei? Ya business ndosangana nemachallenges akaita senegativity vamwana vanoshora vasinganzwisise kuti zvinhu zvatinogadzira tinoshandisa fiber. Vamwe vachiti masaga plus mamwe machallenges ndekuti vamwe vanhu vanenge vachida kumbojaja maprices edu. Maprices akanyanya zviri kudhura. Asi zvinhu zvinodhura nokuti zvine basa rakanyanya. Zvinotora time kugadzira neskill. Kuti ndogona kutora kana gore kuti mugadzire bhachi ramakapfeka iro. More than saka kana zvikange zvapera nguva iri kuti unosakara. Mawitsi haasakare because fiber musango inenge ingorimo. Saka it's like an update. Inenge chingo-update. Manje kana tichira gore munhu akanga apa order anozofungei kana inini tichira gore kuti mupedze kugadzira bhachi. Kune vanhu vacho vanotenga art zvekutora kwayo gore hazvina basa. Chero ikatora kana more than 3 years hazvina basa. Value ivo vanoziva value. Kutotora kwacho the more yachinotora time the more yachine value. Saka zvinhu zvenyu munozvitengesa muno here kana nekune dzimwe nyika? Ya ndotengesa muno mudzimwe nguva ndiri mutauni uptown nana 7th kana dzimwe nguva ndikumbovhista kwafu ndiro. Kumaforeigners pane vamwe vanomboda kuti kutora kutenga? Ya apo ndombosanganidzana navo. Vanotora zvinhu zvakaita seboots ndodzibvira pa$40. Kozotiwo mahats nemabags nemapoch efoni anobvira pa$20 papoch. Ndau yevanhu vari kuti muri kutanda boto muri kuchinazvo? Inegativity vanhu vanenge vasinganzwisise because kuculture yavo ivo nemafungiro avanenge vachiita vachiona kunge saga vanofungidzira kuti munhu kana akapfeka zvinhu zvakadaro anenge achitanda bozo. But munhu kana une chinja usingazivi unobvunza kuti uzive. Mungataura here maprices ezvinhu zvamakabata zvamunogadzira? Ya zvakaita sematrappers. Trapper inenge ichiita $5. Kune zvimwe zvihombe zvakaita seichi chinoita $7 US. Boots dzinobvira pa$40 US. Dzinosiyana maprice. Kune dzimwe dzine zvichitoita kana ma200 ma300. 200 US ya? Dzinenge dzakaita seidzi dzemajombo? Ya pane majombo neiyayo kana chero iri flat iyo but zvinongodependa nokuti yakadesignwa sei. Mabags zvakaita seiri inoichita $55. But pane wallet yeri Poch. Poch ndeye $35. Ifiber. Mamask ma15. But mask yenyu yakagadzirwa ine kamuti mukati varatidzi. Yakasimba zvakadini? Mapurisa ambokubvunze here kuti musungu here nemask yenyu? Aiwa mask vanenge vachitoisa order. Mapurisa anoisa order? Anotoda mamask aya? Yakalainwa akamuti kakaisirwa kuti kaisapoti isadzoke. Isadzoka. Yakalainwa nepalm. Tune mask mukati memask. Yakalainwa nepalm. Ipalm akamuti mucontribute kakaisirwa kuti isadzoke kuno. I maintain shape.
inorisi you can wash it plus haibate tsvina unge jira. Saka makanobayiwawo here majekiseni eCovid-19 aya kana kuti munotongobhiliva kuti bhazi yedu iripo? Kunobayiwa tiri munzira. Mutori munzira. Mati muri nhengo ndiri member yeNational Art Gallery. Apa ndoda kungorinyiwa because membership card yangu yakaexpire. Saka ndoda kunorinyiwa membership card yangu. Panomboitwa mitambo yemaexhibitions munomboenda here munongatidzira zvinhu zvenyu? Pasina denda ririko reCovid ndairepresent kana paCanva ndiri kumberi palast Canva paCanva chero paHaifa ndiriko ndiriko maHaifa yese inge ichitikani ndiriko. Mune mibayiro here yamakambowana? Kupinda ndaita manje ndapinda ndisiri registered kwekuchiitwa mayear ndangopinda zvazvongopinda se pane vamwana vari kuita maarts pandensiri registered time yacho iyo. Asi ezvino ndakutarisira kuita registered pane zvimwe zvinhu. Mudzwa vanzi ndiwe mukati kuti makagadzira kuti neuyu chakupinda mukati manje zvakamira sei? Vanhu varikuda kunzwisisa hanzi makagadzira makaruka ndiwenyu. Zvese fiber zvese hapana zvese fiber ngoti mafine art chete saka hapana painombomara-mara kana kuita hamuzokwati? Haikwadzi iri fine, it's fine art. Nokuti vanhu vanonga vachinzwa kurwadziwa saka ko pamunenge muchimisa kana dzimotokari kana mabhazi vanokumirira here kana kuti munhu anombobvuka kaviri ndomutakura akandomusira? Vanomira vakawanda vakundiziva vanomira plus kuna vamwana vanongonzwisisa vanongoona kuti art havasi vese vanhu vasingazivi art. Kuti mabhazi edu ruzhinji uyaya yezukachikwira ndokwira mukagara hapana umwe anosuduruka here masaka kune vamwe vaimbozita kune vamwe vaimbozita izvozvo kune vamwe vanombozita but kashoma. Unowaita sei? Unobva machinja pekugara? Handichinja ina handizoite zvangu zvinongo semafungiro anoita vamwe vanhu. Pekupedzisira titsanangura hedu kuti muchasira kuzoroora rini uyezve kuti nyaya idzidzo dzenyu dzakamira sei makasvika padanho ripi kubva kuprimary secondary tertiary? Kuroora inguva yaMwari kana yakwana ndoroora. Kudzidza ndakaita primary kuchitungwiza ikoko pachikoro chinonzi Tonderai Seke 11 ndobva ndazonoita secondary kuSeke 4 High ndobva ndazoita electronics servicing neECTI computer servicing ndogadzira macomputers nemaelectronic gadgets electronic gadget ndobva ndazoita futi neSitma inge iri muna Robert Mugabe imomo. Ndoda kutenda mhuri yeZimbabwe nepasi rese kuna vamwe vari kunze kwenyika vanondisapota. Ndinoda kutenda nerubatsiro rwavo nevanotengawo zvinhu zvangu vachinoshandisa. Ndoda kuvakurudzira kuti kana muchiona kuti kana vanotenga vachiona kuti makonzo haasi kupinda munombobvisa chiheti chimombobvisa chikafu rombodya richibuda mozodzorera heti makubata haikona kushandisa paroad and sides because tine makesi atiri kunzwa akawanda vanhu vari kufa vana vari kuurayiwa nemishonga yemakonzo yamunenge muchishandisa mudzimba. Maita basi. Tikada totengawo